Kamira kudaro ndoda kuti tingosvika patinokwazisa muranda waMwari panzvimbo ino. Muzita raJesu tingokwazisa mufundisi Jiriji. Muzita raJesu, haleluya. Tingovafarira zvekare ndibaba vekumba kwedu muzita raJesu, haleluya. Vanotiitirawo zvakanaka, amen. Ndoda kuti titore hedu nzvimbo dzedu, tigare pasi, tisvike patinokwazisa zvekare vatungamiriri vese vepanzvimbo ino, kubva kuchurch board, kuvatungamiriri ma-elders. Tingovafarira muzita raJesu, haleluya. Tifarire zvekare vatungamiriri vari kumapoka akasiyana-siyana. Inzwai kugamuchirwa manheru ano muzita raJesu, haleluya. Tifarire vana baba naana mai vauya kuzonamata muzita raJesu, haleluya. Vamwe vari kubva nekumabasa, vana kumbosvika kumba, Mwari vakuitirei zvakanaka. Tifarire zvekare vanakomana nevanasikana vauya kuzonzwa shoko muzita raJesu, haleluya. Nevana vedu vadiki veSunday school vachienda kunotora nzvimbo dzavo kumaclasses, tivafarire zvekare muzita raJesu, amen. Tingochingamidza zvekare ma-teenagers vari pakati pedu muzita raJesu, haleluya. Ndinovimba tese takwaziswa, ndoda kukwazisa zvekare vari kutiona vari online. Tingovafarira nekuvagamuchira muzita raJesu, haleluya. Tinotenda Mwari manheru ano taitirwa zvezvakanaka. Tapiwa mumwe mukana wekuya kuzonzwa Mwari vachitaura pakati pedu, kuburikidza nevashumiri vakatipa mukati meguta rino panguva ino, haleluya. Mwari vedu vatiitira zvakanaka manheru ano. Nezuro takadzidziswa zvikanzi believing is power. Tikadzidziswa zvekare zvikanzi mazwi aunonzwa, they shape your life, amen. Manheru ano todangoti tingosimuka tichingamidze mufundisi Tashu vachiuya kuzoshumira panzvimbo ino muzita raJesu. Farira mushumiri umugamuchire. Vanodya chemuprofita ndo vanogamuchira muprofita. Tifarire mufundisi muzita raJesu, amen. Tiombere maoko tichifarira mai vedu, mai mufundisi Jiriji muzita raJesu, haleluya. Takamira kudaro, regai ndipe ruremekedzo rwangu kuna Bishop Jiriji pamwe chete namama nemukana wekuya kuzoshumira parevival ino pamwe chete neleadership yenyu. Mwari akuitire zvakanaka. Ngatiise maoko tichitenda baba vachiwana pekugara. Ndifarire hama yangu Reverend Mpunga. My brother, God bless you. Hallelujah. Tinoda kutenda Mwari nerevival yakanaka naye. Chandinoziva ndechekuti Mwari anogona kungoita zvimwe zvinhu kana ukamutendera nemoyo wako kuti Mwari ona izvo kuita neni pazuva ranhasi. Anogona kutokurangarira nemutoo kunyange wanga usingafungire kuti God can come and do such a wonder upon your life. Manheru ano Mwari unesu zvekare tichipfuurira mberi, Mwari achitikomborera. Ingoti kumunhu ari padhuze newe kana nyasha dzikakupotsa, ini ndinotora nedzako ndichienda nadzo. Mutaurire kuti haudzokere wakadaro. Tinoda kuti titende Mwari. Tine title yatiri kufamba nayo pa revival ino. To believe in God and you will be established. But when you believe in his servants, and then you will prosper. Kutenda manerano kuti Mwari une dzimwe nyaya dzaanogona kundovhomora pamusoro penyaya iyoyi kuti zvititire zvakanaka pakutenda kwedu, tisangane nezvimwe zvine chekuita nekuda kwaMwari pamusoro poupenyu hwedu muzita raJesu Kristu, haleluya. Regai ndikumbire muverengi weshoko amhanye pa theme scripture yedu 2 Chronicles chapter number 20. Ndiverengera verse 1, ndiverengera verse 22. After this, the Moabites and Ammonites, with some of the Meunites,
came to wage war against Jehoshaphat. Verse number 22. As they began to sing and praise, the Lord set ambushes against the men of Ammon and Moab and Mount Seir, who were invading Judah, and they were defeated. Tinotenda. Verse yacho chayo 20. Verse number 20, part B. Tendai Jehovah Mwari wenyu mugosimbiswa. Tendai vaprofita vake mugokunda. Ndinokumbira undiverengere Amos chapter number 3 verse number 7. Hedebeleke destabai. Amos chapter number 3 verse number 7. Zviro kwazvo Ishe Jehovah haangaiti chinhu asina kumbozivisa varanda vake vaprofita zvakavanzika zvake. Unogona here kutiverengera zvekare nechirungu tinzwe kuti Mwari ari kuti kudii? Surely the sovereign Lord does nothing without revealing his plan to his servants the prophets. Unogona kundipedzisira na Jeremiah chapter number 33 verse number 3. Jeremiah chapter number 33 Helebedes tabai verse number 3. Timanye nenguva dzedu. Jeremiah 33 verse number 3. Call to me, and I will answer you, and tell you great and unsearchable things you do not know. Okay, tinotenda. Tiomberere vaverengi vedu maoko. Tinotenda. Mwari akanaka nguva dzose. Nekuti kana Mwari asipo zvinhu hazvifambi. Ndinoda kuti ndikuonesei title yemessage yangu yezuva ranhasi. Ndiri kungotamba ndiri papo. Believe in God and believe in his servants. Believe in God and believe in his servants. A lot has been said about faith. The Bible says faith is the evidence of things not seen. The evidence of things not seen. You cannot see those things, but you need to have the evidence of things not seen. And when it comes to faith, you need to see the unseen. Unofana kuti uone zvisingaonekwe nevamwe. In other words, nyaya dzisina kupera, faith dzinenge dzakatopera. In other words, chausati wakabata mukutenda unenge wakachibata kare. In other words, munhu asina mwana kana takutaura dzekutenda ndiye munhu ane vana vakawanda. In other words, chausati waziva mukutenda unenge wachiziva kare. Muzita raJesu Kristu, hallelujah. Bible rinotaura richiti without faith it is impossible to please God. Anina anoenda kuna Mwari unofana kutenda kuti Mwari ariko uye Mwari wacho unoripira avo vanomuda. Saka Bible inobva rataura pachena kuti when you believe all things become possible. Kureva kuti faith ine ma abilities of possibilities. Muzita raJesu Kristu, hallelujah. But yandanyanya kumirira pano ndo yatavhurisa. Hallelujah. The substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ndiri kutenda kuti panondopera service inoi Mwari anenge akuendesa pausati wakamboenda neupenyu. Kana uchindinzwa ndidaira amen. Kupera kwa service inoi Mwari achakubatisa zvausati wakambobata. Kupera kwa service inoi Mwari achakunda hondo
dzausati wakamborwa. Kana uchindinzwa ndipe amen. Kupera kwesevhisi ino kana uchitenda uchaona kubata kwaMwari. Say hallelujah to somebody next to you. Now, Bible rataverenga rati, shure kwa izvozvo, Mambo Jehoshaphat, Melchizedek Estebeshaba, Mambo wa Juda, Marita isekuda kwenyu, Mambo Jehoshaphat, ari mambo wa Juda, akagara akesezo akaita izvozvo, but kune vanhu Ma-Ammonites, Amorites, and those people who used to stay by the side of the mountains. Vakaronga hondo chinyararire Jehoshaphat asingazive. Kune vanhu panyika panapa vakagara ako, but vanokurongera zvausingazive iwe usingazive. Kusaziva kuti kune zviri kurongwa hazvireve kuti pane zvisiri kurongwa. Pane dzakawanda dzinenge dzichitotambika, pane dzakawanda dzinenge dzichitorongwa. Unotoda kuti Mwari akurangarire, otherwise unogona kuchumwa nerufu. Kana Mwari akasakurangarira unogona kufa nguva yako isati yakwana. But kana Mwari akakurangarira unoona zvinhu zvisati zvaitika. Hallelujah, hallelujah. Ndobva arongerwa hondo, Elebenia Baladize Edebeshtabai, arongerwa hondo namaAmorites, arongerwa hondo navo vabatana. Ndobva vati tinoda kuti tiparatse vanhu ava. Ndinoda kuti Mwari akubatsire nhasi pakurarama kwako. Even if people gather together, Isaiah anotaura pachena achiti, chapter number 8 verse number 10, ngavaronge zvavanoronga, but kuronga kwavo kuchava pasina. Ngavagare matare zvavanogara kuchava pasina. Haina basa kuti ndezvebasa. Kana vakandirongera zvakaipa pamusoro pebasa, kuronga kwavo kuchava pasina. Kana vakaronga zvakaipa pamusoro pemarriage yangu, kuronga kwavo kuchava pasina. Kana vakaronga zvakaipa pamusoro peramangwana rangu, kuronga kwavo kuchava pasina. Ladies and gentlemen, there is a God in heaven who is able to answer by fire, but with him all things are possible, and there is nothing too hard for the Lord. It may be too hard because of your brother, but it is not hard because of this God. Hallelujah. Ndobva varonga zvakaipa. Mwari tibatsire manerano pamusoro paJehoshaphat. Amando Shebelekedestaba. Eleyani Yasalewoshala. Melewoshala Kionostaba. And this time around, Jehoshaphat anakurota. Hebino Shakina. And this time around, hapana chiprofita chaburuka kuti kune vanhu vari kukurongera zvakaipa. They want to kill you, whether we know or not. I know God will save you. Mwari ngaakuchengete. Pane zvaunoziva, Mwari akuchengete. Pane zvausingazive, Mwari akuchengete. Pane zvaunoona, Mwari akuchengete. Pane zvausingaone. Jeremiah anobva ati, danai kwandiri, ndichakuratidzai hama dzangu zvakavanzika zvausingazive. Even about your family, there are things that you should know. Even about your business, there are things that you should know. Even in your marriage, there are things, Kato brother, that you should know. But atina nzira yekuziva zvinhu izvi, atina imwe nzira inotigamuchisa zvinhu izvi kunze kwenzira yekudana kwaari. Kana tikadana kuna Mwari, achatiratidza zvakavanzika zvatisingazive. Tinochengetwa nezvataziva. Ndine vanhu ere panapa? Zvatanzwa kuna Mwari zvinotiraramisa. Before you die because of that accident, Maloshi declared the best about. May God reveal to you before it happened. Kuna matira munhu apinda mu accident kwakasiyana nekumunyevera kusapinda mukombi iyoyo.
ndine vanhu here panapa. Zvanga zvakanaka kuti Mwari ationese kuti motokari iri kupindwa iri kundouraya vanhu, togara tadzivirira vanhu. Let God review some things before they happen. Ladies and gentlemen, Mwari akasati ratidza hapana kwatinoenda neupenyu kana Mwari akasati ratidza upenyu hunorema. Kusvikira munhu akudanana nemunhu ada kumuuraya because haasi kuona. Bhaibheri inobva rati vane meso lebeshapa ekuona but havaoni, vane nzeve dzekunzwa but havanzwi. Allow this God to open your eyes and see. You need to dictate, you need to discern in your spirit that this man is good at this man. Advantage yaJesu ndeyekutotaura kuti pakati penyu apa muri vadzidzi vangu, but pakati penyu apa pane achandipandukira. Anotomudza kuti ita zvavainga nekukurumbidza. But vamwe vanhu unowadzana nevanhu vari kukurongera zvakaipa ugotokomenda. Ivo vatumwa kuzotsvaga nyaya kwauri, iwe ugototaura nyaya uchifunga kuti une hama, izvo une vatengesi. Ndoda munhu anobatwa nemweya wokunzvera kuti vauya ava havasi vanhu chete. Ndine vanhu here panapa, ndine vanhu here panapa. Nokuti mumwe unoshevedza hama yake kuzogara naye ari muroi, wotouya utogara pamba, vana havacharara, vana vakuvhunduka. But uchitonzwa kuti aiwa ndigere nehama yangu, but hausi kuona chakavanzika. Hazvina basa kuti hama yako Mwari ngaakuratidze chakavanzika pahama iyi. Mwari ngaakuonese chakavanzika pahama iyi. Kana Mwari akasati zarurira hapana upenyu hunorema. Saka munhu anopedza nguva achikonzentrata kudanana nemusikana, iye musikana achiziva kuti kudanana nemunhu itime pusher, agoinvesta, agoendesa munhu kuyunivhesiti nokuti hadzina maziso. Imwe wapedza wokuudza kuti I'm not worthy to be married by you. And you were supposed to read in between the lines before wapinda relationship nemunhu akadai. But ukasava nemweya unokusivisa upenyu hunorema. Izvozvo hatizive kuti zvichazovei, but vanoziva kuti zvichazovei, they can make decisions basing on what they heard from this God. Hallelujah. Saka zvino Bhaibheri rati arongerwa zvakaipa vanhu vakaenda kunomuudza. Rugare mapostori zvikanzi Jehoshaphat, kune vanhu vauya vatouya vatuveredi. Oh my God, vatouya kuzorwa newe. Ndo Bhaibheri rinoti murume wakapererwa apererwa ndobva adeclare 3 days fasting. Ukaona muvengi wokuti ukaudzwa nezvake hauna zvimwe zvaunofanira kubvunza, kutongomhanya unotsanya munhu yeye haana kumira zvakanaka. Ndine vanhu here pana, kune mhepo dzokuti dzikasimuka, only fasting can solve the problem, and only the voice of God can solve the problem in the name of Jesus. Hallelujah. Ukaona uchimirira kunzi tsanya hausati waserious neupenyu, but ukaona the only way to respond to the powers of darkness is by the force of the power of God. Don't try to solve spiritual problems by medication or anything else. Spiritual problems demands spiritual solution. Hakuna mshonga unodzinga mweya yetsvina, hakuna injection inorapa madhimoni. Kana zvaya zvemamhepo zvakutoda vanotenda kumhepo. Ndine vanhu here panapa, kana zvaya zvesimba zvinotoda vanoita zvesimba. Without power you are likely to be overpowered. When you deal with powers, you need power to overcome powers in the name of Jesus. Hallelujah. Don't declare fasting 3 days fasting. Zvinonzi vana vakatsanya, vana baba vakatsanya, vana amai vakatsanya, and little children vakatsanya. Urikuona here strategy iri panapa yekuti kumba kwenyu kana uchingotsanya uriwe, vana vasingatsanyi, vana vanogona kutoroverwa iyoyo.
asi Jehoshaphat anoti munhu wese ngaatsanye. Ndobva vatsanya. Kana paine munhu anoda kutora murume wako, usazama kukwikwidzana naye nekuchena. Pane pfambi yavari kudanana naye nokuti inochena nokuzvigadzira gadzira, woda kukwikwidzana naye. Iwe zvekuzora makutapeya kumeso nemazai hauzvinzwisisi. Zvaungatoita shamari, kana ukada kupika step body yako chaiyo inokurasisa, ukada kunonga step chaiyo unorohwa nestep dzinorohwa navakadzi. Kana wakangwara mwana wamai, unofana kundotambira paunoziva kuti ndokune simba rako. Ava simba ravo riri pakumodhera, iwe simba rako riri pakunyengetera. Ndine vanhu vari panapa wopinda mupreya woti Mwari ndanetswa nemunhu uyu anditambudza, handina rugare, ngaashaye rugare. Kana akarara ngaashaye hope, kana akamuka ngaashaye vanomuda. Kwaanoenda ngarege kusvika zvaanokumbira, ngarege kupiwa, ngaaomerwe neupenyu kusvika aziva kuti hatinzarwo. Yakapera nguva yekunamata chinyararire, mamwe mazita ngaataurwe pakunamata. Namata waziva zita rake ngarishevedzerwe pakunamata. Namata uchitaura zita rake kuti pakunamata kwangu ndinoreva Linda, pakunamata kwangu ndinoreva Ruth, pakunamata kwangu ndinoreva Debora. Tsikai Mwari online zvokuita naye, ngaawane zvinomuwana. Kana paine ari kudaro gore rinosati rapera, ngaawane zvinomuwana. Mwedzi unosati wapera, ngaawane. Zvavona vamwe vakutovhunduka, ngaawane zvinomuwana. Svondo rinosati rapera, ngaawane zvinomuwana. Ndine vanhu ere panapa, kana nyika ine mushonga wekugadzira varume, isu tine preya inogadzirawo varume. Tarisa murume ari padhuze newe kuti fesi chakanaka ere, ngati kana kuine prayer, kuine vakadzi vanogadzira varume vavanhu, isu tine type yeminamato yatinogona kuvhomora inogadzirawo varume vedu, inovateverera kwese kwavanoenda. Ndoda kuti Mwari ateverere vana vako kwese kwavanoenda. Kana vakandodzidza nyika yashata yazara masatanisi, Mwari ngaatevere vana vako kwese kwavanoenda. Kana baba vachienda kubasa, preya ngaivateverere kwese kwavanoenda. Handina nidhi yekutsvaga kuti mufoni munei, ndinototsvaga kuti muna Mwari munei pamusoro pababa. Ndine vanhu ere pano vana baba vapera. Handina nidhi yekutsvaga kuti mufoni mavo ndiani afona, ndiani apinza message, ndiani ari kuTikTok, ndiani ari kuWhatsApp, ndiani ari kuFacebook, ndiani ari kuViber. Handina basa nazvo izvi, ndinongotsvaga chete kuti Mwari ari kuti kudii pamusoro pababa. Usatsvaga information isina basa, tsvaga chiprofita chaJehovha, tsvaga kuzarura kwaMwari. Hakuna akamira naMwari akanyadziswa. Vese vakatenda kuna Mwari vane divine protection, vane divine covering, vane divine grace. Ngakuve nenyasha dzinokuperekedza, ngakuve nefavor inokuteverera, ngakuve nesimba rinokurwira. Kana zvikarema Mwari zvake watinotenda Mwari wesimba achaona yekutamba. Shout a better amen in the name of Jesus. Topet ini munhu akandinetsa ndomupedzera mupreya, because in prayer unogona kugadza munhu meeting kuti pacheya kuti gara apa, ahapo tinokuisa apa. Ingakwa munoroyiwa mune musiponi. People don't believe in the supernatural, but they believe in the natural. Unonzwa munhu achitoshaya hope koinda, mbuya vari kuChipinge vakati aurorwe, mbuya wako vakati aurorwe aurare. Pastor akati unororwa unorara. Wakatenda mbuya wako kudarika wafundisi. Tikakuudza kuti gore rino zvako zvabatana, unoona nga hapana chabatana, utoona kunge tiri kutopatsanura.
but ukaudzwa kuti buda nemanhede unoshedzera kuti ndandanonoka kubuda uchibuda kun'anga. Mwari dai akubatsira makatenda zvisina basa muchitadza kutenda zvine basa. Zvino Mweya Mutsvene atibatsire pakutenda kwedu, tirege kuodzwa moyo navakaora moyo, tirege kupedzwa tariro navakapera tariro. If God is for us, who can be against us? Vanogona kuuya zvavo. If God is for us, who can be against us? Vanogona kugadzira magalos. But if God is for us, who can be against us? If you plan against a powerful spiritual man, it's nonsense. Ukarwa nevanonamata kurwa kaviri, ucharwa nemunhu wacho, worwa naMwari wake. Ndine vanhu here pana. Takuda kuti tinamate minamato inoremadza vanoremadza. Ndine vanhu here pana. Kunamata munamato unoremadza vanoremadza. Kunamata munamato unodzungaidza vanodzungaidza. Kunamata minamato inopengesa vanopenga. Kana vanhu vakatumira zvinokuwadza vachakuwara vasati vatumira. Ndine vanhu here pana. Amen mapostori. Ndinotomboita imwe prayer ine nharo yekuti dzimwe nguva kana uchirota uchigarirwa, imborote wawe iwe uchigarirawo. Wononoka kumuka, rota ndakavagarira mbuya vaye vanoita basa rekugarira musoro. Izvozvo unenge wakadzikama une sutu, but kuhope kuma1 unotaura wega, unotamba music isipo wega. Handizvozvo. Muri kusvika hai makadiwa namukoma apa uri mugumbezi. Unoziva kuti kuenda zvekutamba naSatani anokujambisa mugumbezi chaimo unomuna kumhanya 100 meters unosprinta. You can sprint while makumbo ako akarara. Paunopepuka unonyatsonzwa kuti hapana vanhu vamhanya. Dikita rakati chu ende unomuka uchifemeruka, but unorota usingafemeruki. Paunorota haufemeruki, but paunomuka unonzwa kuti unemwe part mfana yawatamba wakarara. Rega kutambiswa Yesus. Pakaipa panyika apa pane vanhu vakaipa vanotrena. Munhu anotadza kutrena mwana wake, anotadza kudzidzisa mwana wake a e i o u, but anogona kudzidzisa bere time yekubuda panzi nekuzvivanza kusabuda nguva dzisingabudwe. To the extent yekuti munhu anogara nenyoka kuita kuti vanhu vauye vachizoona, but zvichingomutira zvakanaka. Akagara naye ane ruwambira dzake akagara so. Muchita prayer yenyu aitowanza zvake kuti dai mamuziva zviri panapa maiwedzera kunamata. Vana baba nana mai, kana vanhu vakandotsvaga mabasa nemishonga, inotsvaga mabasa nenyasha, kutemba nyasha. Dai ungari kuZimbabwe ndai unoapply tender isina zera newe, uchitemba Mwari wako. Yakwana nguva yekuti vanhu vaite sevane zvindi, but vachitemba mhando yaMwari wavanonamata. This God will never disappoint those vanonamata vachirevesa. Kunamata kunobhadhara. Hapana akafamba naMwari akaramba riri rombe. Vanoramba vari varombe ndevaya vanoramba kumuteerera pakunamata kwavo. Mwari anonamatwa nenhubu, anonamatwa nevanhu varight. Anomunamata, but abvise chegumi ndo nhubu dzacho dzi. Anamata. Ukamuti himwe anorova prayer so maiwe akata aprakwata apendeketekete epipipipipi asatakatakata amamamamama atatatata akwilio akapa prayer unoro mapedza kuzakatalaisa nekukatalaiza bvisai chegumi to anokudzwa kuti ipapo pega ndopa ndichiri kuda kunzwisisa ipapa Mweya Mutsvene achandibatsira. Ko zvimwe zvese kana wakunamata make sure kuti waita kuda kwake Mwari. Ava vakaziva kuti strategy inotoda kutsanya, ndobva vatsanya. Denga Bible note zvino mwanakomana waZakaraya
wakaburukirwa nemweya anonzi Jahaziel. Wakabva mweya waMwari wauya pana Jahaziel. Ndokubva munamato wakaitwa naJehoshaphat pakunamata kwake muuverenge. Unoti Mwari, Madokozida brother Edebosh, ndimi Mwari munotonga pasi rese. Imi Mwari muridzi woumambo, hamukundikane. Vanhu vauya hativakurire. Vanhu ava havana kumira zvakanaka ari kupresenta nyaya yake pamberi paMwari. Zvino rimwe mwanenge achingona Mwari ndirangarire, Mwari ndirangarire, Mwari ndirangarirei, ndirangarire, Mwari ndirangarire, Mwari ndirangarirei. Hapana zvokutaura apa, taura. Mwari ndirangarirei nechakati. Ndinoda kuroorwa nemurume mutsvuku murefu mutema akasimba. Nzeve dzake dzinonzwa Mwari, meso akanoona vatumwa. Prayer request. Reka ungonamata. Bible not make your request made known unto the Lord. Be specific. When you pray, be specific. Vanhu ava tivakuriri. Bible shoko ramanoti Mwari akaburutsira mweya wake kumurume anonzi Jahaziel, son of Zachariah. Ndobva mweya wauya pamusoro pake. Ndobva atanga. Uri mambo, yes, hatirambe, but zvemwezvi kune kwazvinosvikira. Ndirevana kune kwazvinosvikira. Bible noti mweya ndobva aburukira kuna Jahaziel. Ndobva atanga kuprofita, ndobva atanga kugugula. Zvikanzi Mwari ati, nyararai, hondo iyi munoikunda, uye hondo yacho haisisiri yenyu. Pamatsanya apa matransfer yahondo maiendesa mari yenyu kune imwe akaunti. Hondo iyi yaya Mwari, imi hamusisina hondo. Akomanaka patinonamata hondo dzinochinjwa. Handine vanhu here panapa. Patinonamata hondo dzinorwa newe dzinochinjwa. Anenge akurwa ndiMwari. Dzimwe nguva vatumwa ndo vanopindira panyaya yako. Zvikanzi hondo hadzisisiri dzenyu. When you pray, battles are shifted because life is war. Upenyu ihondo. Bible shoko ramando ndobva rati Mwari ataura naye. Ndo pari kuzosimuka muranda waMwari Jehoshaphat. Ndobva ati kuvanhu, vana baba nana mai, woye watobatwa nemweya wacho. Teererai nyaya iri panapa. Tendai kuvarume ava vatauriswa naMwari. Mozotenda ivo movabhilivha pakutaura kwavo. Tendai muna Mwari munosimbiswa. Tendai kuvaprofita vake, varanda vake, munobudirira. Unobudirira kwete nekushanda, unobudirira nekutenda munhu. Ndine vanhu here pana maiwe ndati unobudirira nekutenda akadanwa. Panapa according to the scripture uri kuti tendai kuna Mwari, tendai kuvaranda vake, munobudirira. Pane kunonzi kubudirira nekutenda kumunhu waMwari. Ureva kuti kana usina munhu iye aubudiriri. Vana vavana namai vanoroyiwa navanhu, uye vanokomborerwa navanhu. Ninyama inotumirwa navanhu, nyasha dzinotumirwa navanhu. Pachinzvimbo chekutsvaka nyasha ingopiwa neanadzo. Ndine vanhu here pana. Nyasha dzaunotsvaka bendaone nyasha uchitsvaka, ingoenda kuna anadzo ngokuti kubva iko zvino wawanirwa nyasha. Just like that. Mai vaSamueri vanonzi Hana vakanyengetera mutemberi vachinamata kusvika voice line. Vango mama vasingazoti nyaya idzi dzinongodzwa vamwe vanhu. Ndobva muranda waMwari angorasikirawo muchechi semunomu. Tarisa kuti vakomana vanosiya mamaikene
Komadza muchiri kuite muno. Neshungu pamoya. Dzipiko dzamusina kundiudza chinguri mapindira pana. Dzamuda kutaura mega. Ndedzipi tiudzai tinzwe. Kanzi nenyaya yekundinetsai mwana kanzi chiendai Mwari akuitirai. Zvatopera prayer yacho chiendai Mwari akuitirai. Izvozvo ukazviudzwa nemurume wako kuti chienda Mwari akuitirai unotobvunza kuti kupi. Chiendai Mwari akuitirai. Unoziva kuti kune vanhu vanopasa nemashoko. Mwana akuenda kunonyora exam. Wamutaura kuti kana zvazorema i7A is 2 B's. Wavharisa. Izvozvo ndo zvichakondorora kunyorwa kwezama nekumakwa kwaro nevachamaka. Kune vanhu vane nyasha dzekuti my God. Bhaibheri rinotaura pamusoro peSaul achiudzwa naSamueri anoti mvana uchibva panapa uchasangana nevarume vanenge vachiprofita, but ukasvika muvarume ivavo vane nyasha dzekuti uchingosvika mvana, you will not be taught how to prophesy. You will find yourself prophesying. Bhaibheri rinoti naSauro wakaonekwa achiprofita, ndorakanga riri zuva rokutanga. Watoudzwa nevanoprofita kuti kana wazosangana nevanoprofita uchaprofita. Saka unokona kuprofita nekuda kwevo wakasangana navo. Ndine vanhu here pano. Pane vanhu vakapiwa nyasha kutenda muvanhu vaMwari. Hondo iyi inopera kana ukaita vaunotenda. Pamwe pacho mwekumusha kwenyu inonyatsoziva kuti idzi dzikanamata dzikadeclare 7 days rechi 6 dzinomwa tidzi. Obaonorowa 1 2 3 4 rechi 6 kuti ndafunga ungorwa katimbi chana. Mwari watotinzwa patakanamata tofana kutenda. Patakanamata Mwari akatotinzwa unadzarwa ti. Inotoziva because familiar spirits mweya iyi ine madatabase enyaya dzako. Vazuva rakazvarwa baba wako mai vako dzinza renyu rese inotoziva mweya iyi. Zvakutoda someone ane nyasha dziri kunzi kana ukatenda muvaranda vanhu vaMwari unobudirira. Uchabudirira maringe nelevel rako rekutenda. Rimwe zuva Jesu akapinda muimba ine vadzidzi ndobva amuka kuwakafa akapinda mumba mune vadzidzi ndobva ati varume rugare ngaruve nemi. Zvikanzi ngaruve nemi wadaira vakomana ndobva vataura naJesu ndobva adisappear vaenda. Thomas was not there. Zvikana Thomas audzwa nevarume no Jesu anga ari munomu. Tikatotaura naye zvikanzi ini ndototenda ndaona mavanga kwete iye. Ndoda mavanga zvokuti akangounza mavanga pasina iye it's okay. Ndoda zvemavanga zvake ayo. Achipedza kutaura Jesu ndobva apinda. Zvikanzi Thomas mavanga ako ari kutsvaga. Zvaunotenda ndo zvaunopiwa. Ndine vanhu here pana. Kana uchitenda kuti gore rinori rinokuperera zvakanaka, aiwa ritapera zvakanaka. Kana uchitenda kuti vana vako havafe vakaita marombe, ichokwadi havafe vakaita marombe. Zvaunotenda ndo zvinokuraramisa. Kana uchitenda Bhaibheri Jesu anoti uchati kugomo chairo ibvapo uyendapo. Kwete kuti kana ukadzidza ukatodzidza unohaya zvigreta. Ukatenda uchati kugomo ibvapo roenda apo. Kureva kuti gomo riende zvinoda anotenda. Saka Bhaibheri kuti kana ukatenda Mwari anokusimbisa. Mwari ngaasimudze vanhu vane higher faith levels. Mwari ngaasimudze vanhu vanomisa mhepo. Akati mhepo mira nekutenda mhepo inomira. Pakurarama panyika unogona kutonyura Mwari aripo. Jesu achibva mugomo ofamba pamusoro pemvura. Peter akashedzera akati Ishe ndimi here? Handini. Kana murima handiti handiverify nekudairwa. Ndo verify anokuita zvichiita munhu iye. Kana murimi nditenderei ndiuye ikoko without practice. Zvakanzi uya. Ndobva atenda. Ndobva atotsika mvura. Ndobva atotanga kufamba pamusoro payo. Bhaibheri rinoti
akaona mhepo akatanga kunyunyuta. Sezvamunoita pamakunyunyuta manje. Ndopaunonyurira ipapapo. Ndoparidza iri panapa. Kana uchinyunyuta uri kuzvinyudza. Kunyunyuta kuzvinyudza. Pese pawakanyunyuta tarisa zvakaitika wakabva wanyura. Bhaibheri shoko raMwari rinoti paakatanga kunyunyuta akatanga kudhauta akatanga kunyura. Jesu aripo. Kusvikira Jesu atozouya kuzomubata kwakumusimudza kwakutanga kufamba naye. Jesu haana kubereka Peter. Jesu haite zvekubereka vanhu. Akabata Peter. Peter ndikuise pamapfudzi andikuise kumusana. Handei. Ndobva wafamba. Onai bishop. Vanhu amana Mwari ngatibatsire. Vari kufamba pamusoro pemvura. Paanga ambonyura. Paafamba akanyura. Anogona kupafamba futi. Business wakatanga ukafoira kana ukatenda. Unogona kutosimuka futi musame business. Project yakafira panzira iyoyo. Unogona kuimutsira zvekufira kwayo panzira. Ndine vanhu ere panapa. Kurangarira mamadhara edu achindi mumvhangeri achindiudza kwamutare uko. Asati afa anoti rimwe zuva mota yakapera fuel tichienda kuPonda. Vachibva kwamutare zvikanzi tiri papo ndobva ndati kuna driver tavhura bonnet. Dai kuona kuti mota yapera fuel petrol. Ndobva ndati vhara bonnet ndokupinda mumota. Cut right. Nditarire nekufara vari kuimba zvavo. Nditarire nekufara ishe wangu. Achipedza ipapo zvikanzi driver mutsa mota. Zvikanzi vum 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 gauge ndobva rati ta ndobva raenda kufu. Rowa mota ndobva vaenda watanga kuti unga ndo dambudziko rako. Ndo dambudziko rako. Ndikataura izvozvo kuti chikwambo chakapa munhu 1 million noti haisi obvious. Chikwambo hachingakundikani. Chikwambo chotopa munhu mari kana bhazi munhu anogona kupiwa nechikwambo. Vanotenda kuna Mwari vasingatende kupawa rake. Bhaibheri zvikanzi nababa mota ndobva yazara fuel. Ndobva vatanga kufamba nemotokari nekutenda. Vaenda kuPonda vawadzvuka marusapi vavatenderera vachitenderera 1 week mota ichidrive. Mumwe wacho ndobva rimwe zuva rimwe svondo azoti fuel iyi yagarisa. Ndobva gauge rati kocho. Watsura zvausingafane kutsura. Ndine vaviri pana wanyunyuta. Wana baba na mai kutenda kunobhadhara kutenda. Kana uchitenda uchaita. Bhaibheri inoti kana muchitenda muchaita mabasa makuru haaitwe nevasingatende. Kana muchitenda muchaita mabasa makuru. Just like that fuel vapera to. Une zvinhu zvaunofana kuti ukatenda chitosiya zvakadaro rega kuisa macomments. Itoregedza hako kana watotenda. Handine vanhu iri panapa. Ukadanana nemukomana ada kuroora ukaona asapindure chibva watozviudza kuti ane stress yekuunganidza mari yekuroora. Bva watogadzira mashoko ako weka kusapindura mameseji ane stress yekusagadzira mari yekuroora. Rega kuti zvatanga. Kana uchitenda. Takuda vanhu vanotenda, vanoita zvinhu nekutenda, vanobatanidza zvinhu nekutenda. Hanzi mumwe murume vari musii vachifamba, bhoti rinoratidza kuti rakatsemuka ndobva ratanga kupinda mvura. Shipi kani yenzi yakatsemuka ndobva patanga kupinda mvura. Zvinonzi akatanga kutenda kuti ndinokutendai Mwari nokuti tiri kusvika zvakanaka. Unzwa? Shipi iri kupinda mvura. Munhu ari kutenda Mwari nokusvika zvakanaka. Zvinonzi shaki yakauya ikaro. Hameno chakaivhiringidza ndokunopfekera ipapo. Ndobva yahakira kusvika bhoti rasvika kwariri kuenda. Shipi yasvika kwairi kuenda. Pakavharwa nenyama yeshaki. Akomana Mwari ndomuda uyu. I like this God. And I believe in signs and wonders. I believe in miracles. I know God is able. Hakuna chinoramba.
vanogadzira motokari vanodzigadzira dzine maspare parts. Mwari akakusika nemaspare parts ako. Kana itsvo yaane problem, usamhanyira kundooparetwa, kumbira imwe ino yakafanana na iyoyo. Ndisirewo pati yangu Jehovha. Ona maiwe zvangu. Bhaibheri inoti Ezekiel akati rimwe zuva akatumwa pamubhata panga paine mapfupa akaoma. Bhaibheri inoti mwana womunhu profita. Mapfupa aya anorarama here? Zvikanzi naye vakafa vangamuka zvokuti bhonzo rinomuka zvaakutoda imimi. Zvikanzi aiwa iwe profita, zvinoitwa navanhu izvi. Zvokuprofita zviitwe naMwari zvinoitwa navanhu, iwe profita. Shedza mhepo kumativi mana enyika ifuridzire pamabhonzo aya. Mhepo ikauya, kukauya nyama dzakauya zvofefefefe, nyama dzemumakumbo dzipinda zvofefefefe. Uchinyatsonopara mupimbiri wazara nyama, fefefefe, chidya chazara nyama, fefefefe, nyama. Profita achiona nyama dzevanhu akati handikundwe navaroi kuona nyama dzevanhu, rikatimboona nyama dzichiuya pamunhu chitsitsino chapinda. Hapana kuwaridzwa plastic, hapana mutumwa auya achiisa nyama. Nyama dzichisaplaiwa naMwari dzevanhu. Pakupedzisira dumbu ratovepo. Akafa ari murume, akamuka akaita nyama yemuchichirume. Mwari une simba, rega kurichusa Mwari wako. Usapa varoi vako mukana unge vane simba. Varume Mwari ane simba, Mwari. Kunodaiso maziso avapo. 10 minutes down the line pane chituna. Auteta port viewing. Zakafa idzi nokusimba kwadzakaita. Zvikanzi chiedza mweya waMwari ufuridzire. Ndobva washedzwa mweya, ndobva wafuridzira, ganda rikavapo. Unotori neodha yeganda. Ganda iri varasvika kuti pfe. Rauya ganda mweya, ndobva wafuridzirwa, zvinonzi ikava hondo huru. If God can do that, He can do the same upon your life. HIV is not an issue. Chemchema Mwari akupe rimwe ropa. Kana mapapu ako asina kumira zvakanaka, Jehovha ngaakupe mamwe mapapu. Kana chitsvo yako isina kumira zvakanaka, Jehovha ngaakupe imwe itsvo. David anoti, Jehovha, ndinochemera moyo mutsva. Mwari akamupa mumwe moyo. Ndakamborwara rimwe zuva. Ndarwara handiri kuPepo College, ndarwadziwa nemoyo. Ndakaenda kunonamata kumwe kunonzi kusimbidza mira dzega so. Mwari ndirangarire ndiporese, mandirangarire ndiporese. Usiku ndakarara, kwakauya mumwe mutumwa so nekabanga kake nechigero. Auya vhum, hamana Mwari anonaka mani. Ndichiparidza kudai so vatumwa vari kutoita nyaya dzevanhu havadi kuonekwa navakawanda. Vari kutoita nyaya dzevanhu panapa. Ndobva vauya, ndobva ndachekwa paura. Ava vacheke kunocheka madhoktors edu. Vanocheka kusingachekeki, vacheka. Ndobva vabuditsa moyo wakabuda nokugotsuka. Zvakanzi moyo wako dambudziko mafuta akawandisa. Ndobva apara bva apedza, ndobva adzosera. Pandakati pati ndanga ndapora. Ndakaona mumwe muvhangeri sekitari wekuchechi kwedu akarwara, kunamatira angapore, kunamatira batata, namata, tanamata. Ndobva ndamuudza kuti environment andiri kunzwa, Mwari achatumira mutumwa achakurapai. Usiku akarara, akabva aona ka-stretcher bed, ndobva abviswa, pfekedzwa hembe dzewaiti, ndobva aiswa. Ndobva auya mutumwa, ava vanocheka asi haubudi ropa. Ndobva acheka, ndobva abvisa zvinhu. Paakamuka 100% okay. Isusu ngatitendei, Mwari haana kuchinja. Vanhu vanomunamata ndo vakachinja. Tiri kunamata Mwari ainamatwa naAbrahama, Mwari ainamatwa naIsaka, Mwari ainamatwa naJakobho. Ndiye watiri kunamata, haasati achinja.
hakuna Red Sea isingapatsanuke, hakuendese pausingabude.